Anzi chichikunetsa. Achita. Chichikunetsa. Aminu ashaka. Asha zako. Ane kakuda kuonera wanda kuita vasana masiri. Ndiri mbumura sha. Mbumura hii. Hauna seti. Asha. Hauna seti rege. Utaza utumuza mzukuru wako ndio nusu. Unodiraza mtunza ndi. Ane kwako ja. Sena nini ja. Unzalenda sokuti vanhu vaina epana pandiyani. Ani utaza Utaza chiko hiyo. Ane kwako. Baba. Mama. Nzati kumuntu chitsaga nzati jairiwa. Ukuba mpama mina. Nzati jairiwa. Mama nzati jairiwa. Asi mina kuzokanata kanti mina kusema mdhorobhani. Santi jairiwa. Tokutaurira. Handiti mina kutoronda. For 1 hour. Seke ndapesa muri yake. After 1 hour. Ndikuona kuona Jimbi. ndasita mafuta. Mira ono. Mira ono. Sheke. Urwane Tata unokubasa zvimwe chanja mama. Womo mama. Competition age. Some COVID. Some type of shitty. Second. Mommy say. Asha chichikunetsa. Asha. Namatai. Chopa baba mtsini makatendi kama mtsini atisi vatsvene pamberi pini baba tokutende baba nechipo choupenyu tokutende baba nedivine protection muranda romwe jehovha mababa wamunoziya nezita rekuti kuda kwazvo jehovha baba ndimi kusiya zviri pari jehovha baba tikutaura baba dzikisa ngiro dzenyu baba dzemweya mutsvene baba dzitungamire jehovha baba paurwere kana chii chinenge chiripo jehovha baba tikuparadza baba mweya madzinza nezita rajesu tidhuswa baba mweya baba yemadzinza nezita rajesu we declare in the mighty name of Jesus. Tikutaura jehovha baba kuporeswa jehovha baba patinoperera baba ndomba munotangira jehovha baba ndimi jehovha baba itaidura nyasha dzenyu jehovha baba ndinokuita pamasodzi baba Nduda kamkaka. Ambo. ndinamata Sinamata jini. Makukata munamato indakani. Unakatwa. Kawapedza muno. ajaupedza Anopedza kani. Indakani. Chiku. Mumanyira kupi? Mumanyira kupi? Pesa mna mundo. Nyaya kumana. Boss Musa. nyasha dzenyu jehovha Ashapi. pamusoro baba pamuranda rumwe jehovha baba ndiye jehovha baba achaita kuti jehovha baba achaipa matestimoni jehovha baba ndine jehovha baba munopindira makataura nyange usvikatsuka seropa baba muchazochinisa semakushewai jehovha baba hakuna jehovha mumwe jehovha baba toramba chitaura zita renyu mune nerondo jehovha baba mukati meupenyu hwangu jehovha baba makore andakagara mukati meutorongo jehovha baba jehovha mukandichengeta kusvika ndabuda jehovha nemhuri yamundichengeta jehovha baba tichengetai baba mhuri iyi mupindire jehovha baba tikuda baba divine protection toda kuporesa jehovha toda matestimoni tikuda matestimoni baba pamusoro pemuranda rumwe anonzi kuda jehovha baba nezita rajesu kristu baba masite makatendeka patinorara jehovha baba titungamire jehovha baba mutirire hondo baba dzimwe madzinza jehovha baba hondo baba dzimwe rima jehovha baba necorona covid divine iyo iripo jehovha baba ndimi jehovha baba muchatitungamira jehovha tidikamaski tingasanitaize asi jehovha baba imi jehovha ndimunotiprotecta tiprotected mumaski nemasanitizer hapana jehovha baba patinofamba tibva pano jehovha baba titungamire jehovha baba vemutemo vanogona kusangana nesu jehovha baba tikutaura ndimi protection yenyu Amen. ameni Amen.
Blessed. Dada mnamaze ka Ayo baba. boss ukuthi ayo blessed. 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 Hapana. Siziva. Blessed. Moyo wese baba. Blessed. Moyo wese mwana mai. Blessed. Ane moyo wese mwana mai. So what is happening? Yeah. I'll be coming back after 1 hour. Ada kuswa Bila kumsiya shi. pilo da unasifwa. Kuseri kwake. Kuseri kwake. Tuza msumuza phone. Ya, tunyasumisa ba pilo. Ngoza anana sukara sakanaka. Kama yoga akara pakati. Mira konzo. Ya. Mira. Lindo njana yazokutora. Wati ko achita. Njana yazokutora. Amuga. Pessoa mina mato. Njana yazokutora. Kama yoga. Do it after 1 hour. Ponzo kula. Kula. Tietase. Wanakula kuchanga wajiteza. Mimi Achi. Tumchangile sana. Loze. Kula. Fonto. Amiro za anu kuita. Anditika. Saka boga. Isa drink again. Evi. Ayo, Fonto da tongo mani